Imam, kamsure dad, jawabnya yani ke udos, anu kamu, kwa kuza village, alikuwa kazi kunze kumtemu, so ya akutima badala someone aanza nina. Shundra kapira wakati kutara na mali msara zote shundra shundra. Yes, we were going. Sorry, The people were very poor. Hai. Pamba baba spadosha. Ndipangu mimi ngolosumuri. Ndizi mwana kwa Zimbiro. Pamakauya machita mambo. Ndindati makati baba wali kwe. Semundu andikugarisana naye ndikuchirembera chikuti munhu aripo. Mushande wangu. Ndakabva kwa Zimbiro 2015. Vabereki vashaya. Ndakashungurudzwa nehanzvadzi yangu. Lavhura muvhuri amufezvi. Gogo wekwanyamandi kwagutsa. Wakanditi mwana wangu hautambure ndiripo. Yandikubuda kugara. Hanzvadzi yangu yakandirwisa nenyaya yenzvimbo yandakanga ndapiwa nana baba. Ndichichengeta amai. Ndindakachengeta amai baba naamai kubva 2000 ndarambwa kwandanga ndabva. Ndobva ndagara navabereki kusvika vese vaparara. Ana baba vakasara akomura kuti vakashaya. Vakati nzvimbo iyi inoenda kune mwana musikana anga achigara naamai. Ndianga achichengeta vabereki. Hanzvadzi yangu haina kuzvitendera. Achibva atora nzvimbo yese ibva tengesa. Auda kundibvisa pamba pevabereki. Ndopandakadaidzwa nagogo kwagutsa. Zvikanzi usatambudzike. Uya ndikupe nzvimbo yekutanga. Vakanipa nzvimbo 2015. Zvisinei mati munobva kwaZimbiro handiti? Rimwe village dai. Akaenda kwagutsa rarimwe chini? Rimwe village. Handiti panati vanonzi inter village transfer. Mubva nerimwe village muchienda pane rimwe chini? Muchienda pane rimwe village. Gogo havana simba rekukupai pekugara. Ndingotaura mutemo zvauri chaiwo chaiwo kana mazono kutsvaga mabhuku emutemo mangwana handiti? Kana inini pachangu handasimba rokupa mwana wangu mukomana mukuru pekugara. Wese kana akutoenda kune rimwe village. Process inofanira kunge ichitedzwa ipapo dai gogo vakagara pasi nevanhu vekwagutsa. Ndine muzukuru wangu aniya dzakadai. Kana ndototaura kwagutsa ndotaura musha wese wekwagutsa. Handiti? Pagarwa pasi nemusha wese wekwagutsa. Gogo otaura nyaya yavo kuti ndakupa muzukuru wangu. Handiti? Havana simba rekupa kurekomenda. Uine maminutes nevanhu vanga varipo nezvataurika ipapo. Pane maminutes nevanhu vanga varipo nezvataurika ipapo. Zvoenda kuwadi kana kuri uko ndimurapi kansela murapi handiti? Naidimeni murapi. Zvoenda kuwadi unogarwa pasi tine nyaya bvakasa kugutsa yakamira so. Pane maminutes zvouya kuna mambo. Mambo anobva atoipedza. Yorevanzi yakamira senyaya zvove nemapepa. Kugara kwemunhu kunogariswa nedare kwete nemunhu wacho. Nyaya yevhu inotosungirwa dare haitaurwa nemunhu chii nemunhu wani. So zvakaitwa nagogo vakareswa vane pavakapotsa havana simba rekupe pekugara. Vakatozoenda nesu kwasabhomukudza. Lokutanga kwavakwa ndakaita 2023. Imba ndakaisida 2023. Zose zvakataura mainzwa zvenyu handiti? Ndinofanira kaitedzwa ndatotogotava kwasabhoma ndoti musha. Kwakana kugara nemusha wese. Musha wese uzoti kune munhu akubva kwaZimbiro akugara mupi? Akugara muno namambo otozviziva. Kune munhu muzukuru wakwagutsa abva kwaZimbiro akugara kupi? Iye akugara kwevanhu idare. Haitwi nemunhu chii? Haitwi nemunhu wani. Nangori village to village. Nango muri mumusha mumwe chetemo kudaro munhu womumusha anoda kugara anoda kuvaka. Hurumende namambo anofanira kuzviziva. Kuti mumusha magutsa mamune vanhu 100 vakuvakwa imwe imba ichi 102. Hazvitwe chivande vanhu. Ndosaka dai rakamusunganya.
dare richaramba rakakusungai kusvikira mati pahombowo unogutsawo zvematauro ende harisi kukutenderai kuti muenderere mberi nekuvaka. Asi zvatabvunza izvozvo ngati dare riramba rakakusungai kuti pasa vako ipapo kusvikira zvinhu zvataurwa pano zvagutswa zvese magutsa dare kuti zvateverwa ende kugara kwenyu mumusha kwakagutsa kuri pamutemo. Kana izvozvo zvisina kuitwa pane paponga pamubereki wako, sabhuku gutsa variko, sabhuku zimbiri variko, zvataurwa pano ngazviitwe. Ende matsamba iwayo anouya kuno mozopiwa mvumo yekuvaka pane ipapo. Isusu tichaudza sabhuku gutsa kuti pane paponga pamubereki wako kusvikira zvatataura zvagutswa.